Chitsauko 3 Kushandira sadza. Zvinonzi seri kweguva hakuchina muteuro. Ichi ichokwadi nekuti kana tichiongorora mazwi akadai tinoona kuti hapana anenge achiziva kuti zvinoitika riini. Unotozoyeuka bako musi waunenge wanaiwa ndipo powozotanga kuti Mwari, Mwari ndibatsirei. Vanogona kureva vakati mwana washe muranda kumwe. Dai miti, uswa, matombo nevhu zvaitaura, zvingadai zvakanamatira muranda uyu kuti Mwari vamununure munhamo nemumatambudziko ake. Zvisinei hazvo, taiziva ivhu chete kuti mwana wembeva anorwara. Revai akafamba kwamazuva akawanda mumasango, mumapinga, mapani nekukwira makomo nemitunhu inotyisa. Nhamo yake yekudyirwa munda nembwa kunge akarima nyama aigoipedza neiko? Zviye zvekunzi nyama yechimukuyu inodyiwa iine munyu madanha aye ekuwana. Aiti akasvika parwizi odutira mvura sengamera ine nyota yemwedzi mina. Akati afamba kwamazuva 40 achitambura ari mukati mesango ndipo paakazoona ndove yemombe. Akabva angoziva kuti ava pedyo nemusha wevanhu. Aiva masikati, richisvaura nhova zuva remusi uyu. Idzo nyenze dzainge dzotsitsidza mumiunze nemimisasa zvaidziira nzeve. Tupfumvudza twainge twoshongedza nyika zvaiyevedza kutarisa. Usvisvi hwanga hwachiti zvii kusvibira zvekuti zvipfuyo zvainge zvoita saraude pakufura. Muchinda uyu akatanga kufunga. Uu, makumbo angu azonzwa iye zvino nekuneta. Dai ndawana paine mvura baba wee, rega nditomboimba zvangu karwiyo ndizvivaraidze kuti nzira ireruke. Akatanga kuimba karwiyo kaifarira kaiti, Mberere mberere nenyika, vamwe vakagarika zvavo mudzimba. Akangururidza nemahon'era ndokugumisira wave muridzo. Akaenderera mberi nezevezeve rake. Ndove iya yandaona ndicho chiratidzo chete chekuti ndava pedyo nevanhu. Iwo ano ndinofunga kuti mafuro ezvipfuyo zvavo aya. Ko, zvakunenge kune vanhu vari kutaura, ndinoda kunyangira nditange ndanyatsocherechedza kuti vanhu rudzii. Uye masvikiro acho anonetsa nekuti ndingangotsika naparufuse ndikazofumozvichema. Vaiva vafudzi vezvipfuyo zvache ainzi Sindoga vaakanga anzwa vachiita ruzha. Vakanga vari vaviri, Muchineripi naChandafira. Vaikakavadzana iri nyaya yekuti ndiani ainge arega dzimwe mombe dzichirasika. Apa vakanga vasangana vega vemusara vanoita zveumbimbindoga pane veruzhinji. Dzaiva turamuromo dzevana. Musi uyu vaida kuona jongwe pakati pavo. Muchineripi raiva rume pane vamwe varume. Wainzwa nekukora kwezwi racho kuti raiva rakanwa mukaka wamai varo rikaguta. Uyuwo Chandafira aiva murwi akasimba. Vose vafudzi vaidada naye panyaya dzamadzivo navavengi. Vaviri ava vaipopoterana vakakwidza mazwi, vakadzvokorana mumeso chaimo samangoyi nechiva zviri kurwa. Iwe Chandafira, kana uchida zvekumutsa zvibhakera ipo pano tinopukutana. Ini handina zvemakuva embwa, wazvinzwa? Handina zvinoenda kure, akadaro Muchineripi achipupira nehasha. Inzwaka iwe Muchineripi, ini ndati zvandanodzora mombe paya ana Manjuma hauna kudziona dziripo here? Unonyeba iwe, handina kudziona ini. Ndezvako izvo zvauri kutaura, warega mombe dzichienda chete apa. Aha, nhasi unozviona chete Nashe, uchakaura chete nekurohwa nechiturobho, unomuziva Zindoga. Iwe Muchineripi, Muchineripi, unoziva ndinoku ehii zvemawara ini handizvide. Unofunga ungandirige iwe naamai vangu vari pasi, ndinopika nasekuru vangu vakafa, uya uzviedze uone. Heyi heyi, ndinokuuraya ini Chanda. Zvakadamburana sehandira mbiri dzairwira tsiru. Kakamona kakuruva nenguva isipi, Revai akaseka akaoma mbabvu nekuti zvese izvi zvaiva mumaziso ake. Aingonzwa mutinhimira wezvibhakera kuti dhi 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 zvakabva zvamupindawo muropa zvekuti akaguma otevedzera kukandwa kwaiita zvibhakera otopemberawo. Apo ah heyi vakomana ii mutambo wava kuda kunakidza uyu. Yatsvukisana mikono zvechokwadi. Idzo mhapa twangova zvipenga. Regai ndinovarandutsira vangaurayane. Revai akamhanya ndokuerekana ava pakati pavo. Vose vakangoti kanha nazvo. Wanei kufemereka kwavoita dzenge mbongoro dziri kuzvuva danda. Ee vakomana, musaurayana, chiregai kurwa. Musadakurana sembongoro kudai. Vose vakadzokorana vasisazive chekuita. Muchineripi akada kuti aedze kunhamukira Chandafira, Revai ndokuvabata. Ndati chiregai kurwa vakomana. Hamundinyarawo here kudzivirirwa nemunhu wamusingazive? Zvapera varume. Mochiita chirume mobatana maoko kuratidza rudo nhaika? Vaviri ava vakakatyamadzwa zvikuru nemweni uyu wavakanga vasingazive. Vakazvidemba vakashaya maitiro. Ko, anga ari ani? Anga abvepi? Aiva mudzimu here kana kuti aiva munhu chaiye? Vakamboti kuda idzimu dzangara netsvina yaiva nayo. Vakaomerwa vakangomutarisa. Mushure mechishamiso ichi, vakateerera zvaakanga ataura ndokubva vakwazisana. Revai ndokuzorondedzera rungano rwake. Vehama, musavhunduke zvenyu. Ini ndakunzwai muchipopotedzana ndiri kure kwazvo. Ndopandauya ndokuwana mave kupukutana kudai. Musashamisike zvenyu nekundiona. Zita rangu ndinonzi Revai. Ndakabva pasi kwerwizi ruya kwashe chokupamba mazuva mazhinji kwazvo akapfuura. Ndiri parwendo rwekuenda kumusha kune rukuvhute rwababa vangu. Vose vakati zii vakateerera rungano rwake. Iye Revai akaenderera mberi pasina apindura kana kutsinhira kunzwa zvaakanga areva. Zvino hama dzangu, chinhu chikuru chanditambudza inzara. Ipo pano handichagoni nayo. Ndinokumbirisa zvikuru tsiye dzenyu nyoro kuti mundiyamurewo pazvichemo zvangu. Chandafira akabva atura mafemo semombe yaneta nekuzeya. Muchineri paakanga achawira pasi nekushaya chekutaura semunhu akanga avhunduka. Chandafira akazotanga kutaura. Hevo! Ah, mashoko ako ndanzwa. Ini ndinonzi Chandafira. Ndiri mumwe wevaranda vaShe Zindoga. Musha wedu uri seri kwechikomo ichoo chaunoona kumaodzanyemba. Uyu ndiMuchineripi, mumwe wangu wandinofudza naye zvipfuyo zvashe. Dzose mombe dzaunoona idzi ndedzashe. Vakamboti nyararei kwekanguva. Paingunotaura Chandafira uyu, Muchineripi aiva mubishi rekutarira chimiro chaRevai. Akanyatsotarisa kubva kutsoka kusvika kumusoro. Zvakamupisa tsitsi kuona zvainge zvakapfekwa nemweni uyu. Akatarisa tsvina yaikonona senamo chaiyo. Kana munhu anotanda botso haimbosviba kudaro. Iko kuonda kakange kasara mapfupa chete. Asi kairatidza kuve kamunhu kakasimba. Chete nzara ndiyo yakange yakabaya. Iye Muchineripi akatsinhirawo. Hama yangu, Zindoga munhu ane moyo wakaomarara. Tikakusvitsa kwaari, dzimwe nguva angangokuite mumwe wavafudzi vake, kana kuti angangokunzwirawo tsitsi namashoko aunenge wataura pameso pake. Pamwe anokupa basa raanenge achida kushandirwa kuti akupe chekubata ora. Iro idama shamwari, ndazvinzwisisa zvangu. Zvino ndoita sei? Revai akabvunza. Chiripo apa ndechekuti tichitoenda newe iye zvino kunaShe, tava kunodya kudya kwemasikati. Akazopedzisa kutaura Muchineripi vava kuenda vose. Vakafamba vose vachitinha mombe kudzimara vasvika. Vakasiya mombe kunze kwemusha ndokuenda kumuzinda washe. Vakawana Zindoga agere pamumvuri wemba yake ndokubva vagarawo nechapameso pake sevaranda. Vose vakauchira vachizvisuma kunaShe. Tisvikewo changamire. Ishe akagutsirira akavatarisa. Ishe Zindoga aive harahwa isingade kunzwa kuti yakwegura. Izwi chete ndiro rakanga rasara nekuti muviri nenyama zvakanga zvava mugweche chaiwo. Vakadzi raivafararira wanei kwava kungogarira sadza chete. Aigovadiiwo munhu akanga ave murwere maziso achiti povo kuwira mukati nekukura. Dziri tsinga dzaive dzachiti tare tare mumuviri wose. Ganda rake rakanga rave kwaro, iwo mabhonzo kwawo, tuvhudzi twakanga twachiti ngwerewere kuchena iwo mukanwa mave murima. Aitopona nekudya mbwire mbwire kana afunga zvemhandire. Mushure mechinguva Ishe akatanga kubvunza vafudzi vake. Ko, uyu ndiani wamuinaye wandisingazive? Mwana wemusha uno here? Vafudzi vakaomerwa nazvo ndokukondana voshaya kuti ndiani aizotanga kutaura pakati pavo. Changamire vakabva vaputika nehasha vopopota. Kuuya nemhandu pameso pangu, shevedzai mauto makuru amusunge izvozvo. Imi vafudzi hamukwanise kutaura here? Iwe Muchineripi, mhanya unoita zvandareva wazvinzwa. Akamboti femei zvishoma, akakosora ndokusvipira gararwa parutivi pake. Hasha dzemukweguru uyu dzakamunetsa. Muchineripi akasimuka. Mhapa dzenge dzichadonha achimhanya kwaakatumwa. Chandafira ndiye akazosarorondedzera achitya. Uyu mukomana ah changamire ationa kumafuro ndokumbokumbirawo rubatsiro. Zvino tati regai timbomusvitsa kunaShe wopirawo zvichemo zvake ikoko. Ndokusaka maona tichisvika naye pano Mhanduwe. Aingunorova maoko zvemunhu akanga odedera asisazive zvaizoitika kana Ishe aramba akashinga nehasha dzake. Uu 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 iri munzeve mwanangu ndozvamanga muchifanira kutanga mataura ndisati ndambobvunza izvozvo. Handidi zvirema zvavafudzi ini iwe muuyi chitaura zvavavinga pano ndiwani. Ishe vaingonobvunza nezwi rekutyisidzira zvekuti Revai haana kugona kunyatsotaura mashoko ake. Changamire, pamusoro emhukahuru. Revai aiombera achitaura. Iya, taura zvinonzwika ndisati ndakutumbura nomunondo wangu. Ini ndinonzi Revai, mwana waTiritose vakabva kwaMutenhure. Ndiri kubva kwaShe Chokupamba kwandakange ndichigara kubva nguva yafa vabereki vangu. Ndiri parwendo kudzokera kudzinde rangu. Zvino chichemo changu changa chiri chenzara changamire. Hameno kuti munoritsenga sei rangu shoko sezvamuri imi varidzi venzanga, ishe wangu. Akamboti zii akamirira mhinduro yashe. Iye zvino ndava kukuzivai, munouya makapeta muswe, mozofumondipandukira magarika nhai. Muchine ripi? Tora munondo wangu, ndinoda kumutushura kamwe chete. Ndimi mhandu dzemusha wangu imi. Unopikisana neni here kana kuti kwete? Changamire vakataura nezwi riri pamusoro. Asi Revai haana kumborohwa nehana. Somunhu aiva pachokwadi akaramba agere. Upenyu hwekutukwa kana kurohwa akanga akura nahwo. Chero hazvo ishe uyu akasvitsa zvombo zvake nemuranda wake, Revai haana kusimuka kuti atize. Ishe akazoramba achibvunza. Wati zita rako unonzani? Ishe aitaura achitsinzinyira meso kuratidza umbirimi hwake. Nda, ndini Revai Changamire, akadavira. Ishe akamboringa rutivi akatarisa musha wake. Matarisiro acho waiti pane chaari kuona chisingaonekwe nevamwe. Uu, oo, nhai Revai, sekureva kwawaita usatye zvako muzukuru. Ndinodaro nekuti pane vamwe vanouya vachida rubatsiro ivo vari vatapi vanenge vachida kuongorora magariro edu vozonokoka hondo yekutiparadza. Zvino pano vanotitadzira nguva dzose. Paye pavanoti vachiuya wanei rangova dziva chete. Pakawana mumwe wacho anongoedza kutsika mvura yacho iyoyo ehe anobva aita kubvabvadzurwa namakarwe. Zvino iwe Revai chekudya ndinokupa asi tanga wabvumirana neni pazvinhu zviviri izvi. Ishe akamira kutaura nekuti mauto ake akanga achiti fasha fasha kusvika. Vakapakatira zvombo. Hapana chavaiziva kuti chaitika kunze kwekuti Ishe anovada nekuchimbidzika. Ishe uyu haaida zano kubva kuna ani zvake wemusha asi kuti aizviti mungwaru anoziva zvese. Akaenderera mberi achitaura. Svikai pano machinda, pane mweni pano andanga ndoti auya nehondo yevavengi uyu. Regai ndimbomurayira zvirongwa zvandiinazvo. Chekutanga, unozokwanisa here nekubvuma kutimba doro rangu riri zasi kwerwisi uko? Chechipiri, unoda here kuve mumwe wevafudzi vangu ava vaviri? Ukatenderana neni chete ipapa, zvekudya unosiya zvakadaro nekuti pano anogara ari maguta chete. Apa Ishe akanga aine pfungwa dzakanga dzisingaenderane nerwendo rwaRevai. Votoda zvavo kufudzirwa mombe nekutimbirwa matoro. Zvorevaka kuti vaita sekangoma kanorira kachiti rukwangu rukwangu. Revai akabvumirana mukutya. Hongu changamire, ndinobvuma zvose zvamunenge mandituma asi shoko rangu nderekuti ndanga ndiri parwendo rwekungopepereka zvangu kuti zvimwe ndingawanewo pane hama dzangu, akadaro Revai achirova maoko. Ini ndati kana uchida kuponeswa pamatambudziko ako woita sezvandareva. Kana wada zvako zvehunhubu tinosvitsana kwamvura yacheka makumbo. Wazvinzwa? Ishe akakarira. Mumoyo maRevai makava nekugunun'una zvekuti pakazobikwa sadza nezvekunwira akanga atosviba moyo. Rakazosara rodoka, Revai atova navamwe vafudzi vachibvunzana magariro nedzimwe nyaya dzeupenyu. Zvinhu zvaave muranda waZindoga. Aizopabuda sei paudzvinyiriri hwakadai? Rwendo urwu rwokona here? Kutimba doro zvainge zvakaoma chaizvo. Mhosva yaaiva apara ndeyei kungokandwa muusungwa kudaro? Inonzi nzara nezita ndiyo yakamutuma kuita zvose izvi. Munda wedoro rainzi Revai azotimba waiva uri nechezasi kwemusha. Raiva nevhu gobvu dema rinoita murove nguva dzezhizha. Raiti kana chave chirimo romarara kuti papata, mazimitswe samapako chaiwo kutsemuka. Kurohwa nevhinga racho waiti idombo zvaro. Manheru emusi uyu Revai akandorara navamwe vafudzi. Chifume chemangwana, Ishe Zindoga akashevedza Revai ndokuenda naye kundomuratidza munda wedoro. Vaveko Ishe akataura achiti, Uri kuona ndima yejekecha yose iyi? Hongu changamire, ndiri kuiona, Revai akadavira. Ndiyo ndima yandinoda kuti utange nayo uchiunda kuitira mvura kana yondopinda pasi todyara. Usanyanyotsetsa zvako muzukuru, hapana kwaunomhanyira. Ini ndinoda basa rakanaka zvekuti mubayiro wandinokupa chitaurirwa muzukuru. Ukange wapedza wozondobatana navamwe kufudza zvipfuyo zvangu. Tiri kuwirirana here Revai? Hongu changamire, ndiri kunzwisisa zvose zvamandituma. Ko zvino ndinotangisa rinhi kushanda basa iri? Zviri kwauri. Kana wasimba muviri ungangotanga kana mangwana chaiwo nekuti denga rasviba. Ndinoona mvura haina kana mazuva isati yanaya. Unokwanisa here? Sekureva kwenyu changamire, ndingatange zvangu mangwana. Zviri zvekuneta nyama haipere, asi kuti upenyu ndihwo hukuru. Vakabvumirana vakafamba vakananga kumusha. Apa Revai akabvumira achiti awane chekubata ura, ambosimba muviri achizorora rwendo rwake. Revai akazotsauka oenda nekwaiva nana Chandafira. Rakapfuura zuva remusi uyu, iye ndokunorara nevamwe vakomana. Chifume chemangwana kwakakwidivirana makuti matematema. Kwakavhuvhuta mhepo yaimbumura guruva zvekuti waitotadza kuona zviri pedyo. Mushure makazotevera tumvura twaitonhora turi twakatsetseka. Yakazotinhira ndokubva yati zhii ndiye shaka shaka pasi rose. Sezvo yaiva mvura yokutanga kuturuka, dzimwe nzvimbo hadzina kunzwira zvakanaka. Revai aingokwenya mhino nakasiyamwa achiti dai yainge yanaya zvizhinji kutimba kwaizomuitira nyore. Ave masikati kwakave nezuva rakati bhanan'ana richipisa, uri mushana waifarirwa nezvipuka zvose zvepasi rino. Nekudaro musi uyu Revai haana kutimba nokuti kwakanga kwanaya. Nemusi wakatevera jaya rakafumoti nhee nerunyanhiriri nebadza rakananga kumunda. Zibadza raive naro raiva nezidzoro rinenge retsuro chairo. Akasvika kumunda ndokutara ndima yaaitanga nayo. Jaya rakasvipira mate mumaoko ndokubata mupinyi seanoda kutekesha mombe yechibairo. Akakazhura nesimba asi badza rakadzoka roda kumutema mupimbira. Akaedza zvekare asi akashaya chipundutso. Muchinda uyu akazobata muchiuno neruboshwe, rudyi rwakatsigirwa nomupinyi webadza. Zvakareva kuti mvura iye yakanga isina kunyatsopinda pasi. Akatanga kudemba mupfungwa. Uu vakomana, kaharawa aka kari kuda kuti ndipone here aka? Kanofunga kuti ndirirema nhai? Oho, ndichaona kunowira tsvimbo nedoo. Munda rudzii unotimbwa nemunhu mumwe chete? Kutambura kwangu ndiyo mhosva nhai? Kwacho kupamba ndakabuda mazviri, zvino ndosvikoti tindindi muupambwa zvekare kudai. Chaicho chandakatadza chiiko? Pano handimbopedzi mazuva manomwe ndiripo, ndinenge ndatorova masango kare. Kaharawa aka kari kutoti kawanikidza muranda wekushandisa zvakanoda nhai? Muchinda uyu achingogunun'una kudaro, akazoerekana onzwa kuti dzvii mumaziso namaoko emunhu waakanga asina kuona. Vakatataritsana, Revai achida kupukunyuka ndokuzoona ah inga ndichandafira. Vakaseka vose ndokuzotanga kutaura. Ehe ndiwe shamwari, ndanga ndavhunduka ufunge, asi unogona kunyangira sembada chaiyo kana kumbonzwa zvangu. Waigonzwa sei iwe wakaringa divi rimwe chete? Haa ndauya ndikasvika mugotsi mako chaimo. Wanga wakayeverwa neiko nhai shamwari? Ndichandafira aibvunza. Imbopa fungowo shamwari, kana iye anonzi ari kurangwa nemhosva yekuponda ndiye anganzi atimbe pakadai here? Ah, ndatya naye ishe uyu chokwadi. Revai akademba. Kutomboti kudaro here shamwari? Uyu munhu mukukutu segoko rekamba chairo. Ini pandakasvika pano ndakanzi ndipingudze mombe yaipenga ichiramba kukamwa mukaka. Ndakadoedza kuisunga asi ndakaitadzirira kuikama. Yakati zvino yadambura tambo ndokundituta nerunyanga napadumbu chaipo. Yakandikanda mudenga ndikanowira kwakadaro nemusana. Rega kudaro mhani, zvino hauna kukuvara ipapo. Revai akada kunyatsonzwisisa. Nyaya iyi yakamushamisa chaizvo. Akanzwa hura hwake kuti shwee nekukahadzika kwaakaita. Chandafira akaenderera mberi. Kutoti kukuvara zvekare, ndakamboti nyanyanya kufa ipapo. Mushure mechinguva ndakazopepuka ndiye pengeni ndisisazive zvakanga zvamboitika. Ndichisimuka ipapo ndakaona iye ishe pachake achitofa zvake nekuseka. Ndaive nedzungu zvekuti maziso angu aitadza kuona. Ndakazobatwawo nevamwe vane tsitsi vonondirapa kumba. Hii pakaoma shamwari. Zvino unozvionawo sei zvinhu zvakadaro? He? Mumwe munhu ane ganda rinenge rangu kundibata semhuka yekupfuya chaiyo kudaro. Kana ndiri ini zvangu ka? Kana zvichikwanisika ndinotozofa ndamboedza kuzvisunungura muupambwa. Revai akada kunzwa kuti Chandafira anofunge nenyaya dzakadaro. Ndokusaka ndauya kuno. Iwe unoratidza kuve munhu anoita chaakananga chete. Ndakagumbuka zvikuru nezuro yeishe achitaura ndove dzake dzinonhuhwa dziye. Ini ndinoda kuti tive vanhu vakabatana tigobatsirana kuti zvose zvitinakire. Unobvumirana neni here shamwari? Vaviri ava vakanga zvino votaurira pasi vachiitira kuti pasawane anovanzwa. Vairinga-ringa mativi ose vachitarisa vanouya. Iye Revai ndiye akazotangazve kurusimudzira achiitira kuti nguva ifambe. Chirega ndimboti kadazhu kadazhu uchindiudza zano rako rakanaka kudai. Imbondipa ndikubatsire shamwari. Akadaro Chandafira achitora badza kuna Revai. Akatanga kutimba ndokuriti dzii muvhu kuti achinotimbinura zivhinga ndiye badza sare mupinyi uchibuda wava woga. Chimwe chimedu chakasara chakarumira muvhu. Kanzonzoda ndiko kakasara kari mumupinyi. Hezvoka, badza rako raita duku ka iri. Hapana nezvebadza apa. Akadaro Chandafira achiratidza kushaya hanya nazvo. Iwe shamwari, sei kundikandira pagwenga kudaro? Hauone here kuti wandivesera moto muziso? Ye, zvino Ishe anoti kudii nazvo? Revai akashaiwa namate ose mukanwa. Uyuwo Chandafira akabva akanda chimupinyi chiya kwakadaro ndokubata chiuno. Uchiti angati kudii nazvo? Tagara naye isu, ndizvo zvaanotoda izvozvo nekuti zvinoratidza kuti une simba. Chete kungotiwo zvazvo wanga usati wambotimba panooneka. Iye kungomutaurira kuti ndizvo zvaitika okupa rimwe badza. Mashoko aya akavimbisa Revai zvekuti akabva adzikama ndokutura mafemo. Vakatakudzana badza riya ndokunanaidzana vakananga kumusha vachikurukurirana nyaya yekupunyuka muunhapwa. Chandafira ndiye ainyanya kupa mazano nekuti akanga ave kunyatsoziva magariro emhuri yaZindoga. Panguva iyi, vaviri ava vaisanyatsovimbana nekuti paiva nekakufungirana zvakaipa. Chirango chezvavairangana izvi chaiva cherufu chete. Rwaiva rufu runorwadza rwekubaiwa namapfumo veruzhinji vakatarisa. Paitoda kutamba wakachenjera nekuti mativi ose aiva namawere akadzama. Chandafira akapa zano rake. Chandinoona ndechekudai, kutiza tinogona kutiza zvedu iri ipi zvayo nguva. Asika, pane munhu uya anonzi nzara. Tinozodyei kana taenda? Ee, shamwari, ndiyo nyaya isingambonetsa. Pano pane huku, mbudzi, mombe, hwai nezvose zvinodyiwa. Zvino unoti tingatadze kuwana chimwe chete zvacho chekuita chimukuyu? Shamwari, ngatione zvekuita apa. Revai aida kuti Chandafira atungamirire mazano ekuita panyaya yembuva. Iro idama Revai, kana tikauraya mbudzi imwe chete yashe, tinozoisasika pai kuti tiwane matakuriro? Chandafira akabvunza. Chandafira, wakura iwe mhani, handiti iwe une gota rako rausingarare nevamwe? Ehe ndinaro. Chinzwa zvatinoita apa. Shamwari, ini ndakazvipira kufa kana zvaomesesa. Nhasi toti kuna Muchineripi tave kurara toga mugota redu. Iye achange achirara ega make. Kana tabudirira ipapo totanga mabasa edu. Tichamuka usiku toba mbudzi imwe chete kuChirugwi. Tichanoibaya kuBinga kurwizi toisasika usiku hwose. Kana kwava kuda kuedza toviga nyama yacho pasingasvike netupuka twesango. Tinodzokera kumusha huchiri usiku kuitira kuti tisaonekwe nevanhu. Iwe unozofudza zvipfuyo navamwe, ini ndozvionera nebasa rangu. Pakadii apo chandafira? Uu, haunzwe ka kunonzi kubaya gudo nemukanwa. Mazano ese aya unoawana paiko shamwari? He, iwe wakabva mudenga chaimo chokwadi. Chandafira akagutsikana neurongwa hwaRevai. Nhamo inodzidzisa shamwari. Ini yakandionza ikaguma yondikodza pakare. Ingonamata chete iwe kuti dai zano redu iri rikabudirira. Revai akanyemwerera ndokubva abata ruoko rwaChandafira akagutsikana kuti akanga awana shamwari munhamo kwete musori aizomupinza muna taisireva. Chandafira ndiye akazoguma nekutsinhira nekamunamato. Ngazvive saizvozvo uye tigobudirira pane zvose zvatichaita. Vari pasi vatikomborere. Zuva rakanga ratokwira apo Revai naChandafira vakasvika kumusha. vachibva kubindu. Vakananga kumba kwashe ndokusvikopinda mukati. Revai akandorondedzera kutyoka kwebadza, ishe akafara nazvo achigutsikana nesimba raRevai. Hayewa, hazvinei muzukuru wangu. Unofunga kuti simba rako rinotyora badza ringatadze kupedza bindu riya here? Une simba kwazvo iwe. Mapadza azere pano, ndinoda kuti uapedze ose uchitimba. Ayo aiva manyawi emunhu ari kutsi kwehope chaiko. Dai ishe aiziva zvaiva mumwoyo wejaya iri, angadai akazvishoora pachake. Nyaya yavaviri iya yakangoita fungira mumwoyo rwendo rwembwa. Apa chakave chokwadi kuti nhubu mukadzi mukuru. Haireve chayadya. Kubvira musi wavarangana Revai naChandafira vakatanga kurara vega. Chainyanyotyisa vaviri ava ndechekuti kana Ishe akazviziva, vaizopunyuka sei pamusungo uyu? Zvainjenjemera kuti mumwe wavo akanga achivavirwa nerufu rwemunondo waShe. Umhandu hwairehwa naShe Zindoga ndihwo hwavakanga voita. Chandafira akatenga arondedzera huni kubinga ravakanga varangana. Vakangoti vapedza mazuva maviri vachirara vega, ndokumuka usiku rave rechitatu sekurangana kwavo. Shasha mbiri dzakataurirana nekazevezeve dziri mumba, Revai ndiye akatanga kukwenya mumwe. Chandafira, iwe Chandafira, urere here iwe? Muka tichienda kunyaya dzedu dziya. Uu, uu, chiiko nhai? Rega ndirare mhani. Une hope dzorudziko iwe Chandafira? Unotoda zvako kurara sedahwa kunge wakagarika. Muka tiende mhani. Hoo, ndiRevai. Wati kudiiko shamwari? Ndanga ndichitorota zvangu. Chandafira akamuka. Ndati tochienda here kunyaya dzedu dziya? Revai akanga atoshatirwa nehudununu hwakanga hwoitwa neshamwari yake. Ngatipfuurei tichitora chitsiga chemoto padare tochiviga mumakwati kuitira kuti moto usaonekwe. Vakabuda mumba mavo ndokunotora moto zvisina akavaona. Vakananga kuchurugwi ndokubata mbudzi imwe chete. Vakanyatsoibata muromo zvekuti haina kana kumbomemedza ichirwisa kutiza. Nemhuka yavo vakananga kubinga ndokunoibayira ikoko. Sezvo vose vakanga vaine zvombo zvekurwisa nazvo, havana kumbotya kuita basa ravo semarongero avakanga vaita. Havana kumbovhunduka zirima raiveko sezvo paiva pakati pousiku sevanhu vaiva nechinangwa. Vave kubinga Chandafira akatora huni dzainge atsvaka ari masikati. Moto wakakuhwidzwa nechimbi chimbi. Mbudzi yakavhiyiwa wanei yakanuna zvairwesa rute mukanwa, musoro, dehwe, mazondo namakuru vakazvisunga ndokuzvikanda murukova. Nyama yakasasikwa vachigocha chitaka. Revai ndiye akazokaruka otaura. Ah, iwe shamwari, ko zvatisina munyu? Chaingova chimhukutira, kushanda kwamasvosve. Unoreveiko iwe shamwari? Zvose ndinazvo pano. Munyu uyu uri munhava yangu. Ndakauyisa nezuro chaiye. Vakadya chitaka zvine kutya mukati. Mumwe munyu vakamwaya panyama yose kuti isazovanetsa kana yava chimukuyu. Kunze kuchangoti mba utonga kutsvuka, vaviri vakatora nyama yavo ndokuipakira muzinhava raChandafira. Vakaviga nhava iyi izere nyama panzvimbo yainge isingasvikwe nezvikara zvesango. Mushure mezvo vakafamba chinyararire ndokudzokera kumusha. Vakasvikopinda mumba mavo ndokuita savakanga varere usiku hwose. Izvi vakazviita kwamazuva mana pasina anoziva nyaya iyi. Nyama yavo yakanga yatooma kuti papata. Kuzoti rava zuva rechishanu, Muchineripi akazoziva kuti imwe mbudzi yaiva isipo. Nyaya yekushaikwa kwembudzi yakasvika munzeve dzashe pakarepo. Zvaizotevera hapana aiziva. Aiva mangwanani avo Revai akaenda kunotimba samazuva ose. Rakanga richipisa remuna Gumiguru, roonekana nevanhu. Idzo nyenze hwaingova hutsviriri tsviriri mimiunze kuyeuchidza kuti zhizha rasvika. Nyika yose yainge yasanduka ruvara, yoyevedza nekudenhera kwainge kwaita miti yose. Ndima yaipadagurwa naRevai yainge isati yambokura nekuti pasi pakanga pachakaoma. Kazhinji aitimba nhanho mbiri kana nhatu chete pazuva roga roga. Maoko ake pari zvino akanga ava makwati nokuomarara. Mhoni dzaibuda dzichipwatika dzisati dzaibva. Mukomana uyu akafunga zano rekutiza kuti aenderere mberi nerwendo rwake. Musi uyu aifunga zvakadzama namaitiro aaizoita kuti apunyuke. Baba iwe moyo, uu uu uu, chii chandiri kuita pano kudai? Kuswerobandana naMazivhinga akazvigarira zvawo. Ah vakomana imi, asi ndafunga zano. Nyama iya yaoma zvakanaka. Ndakabvunza vanoziva mitunhu yekwandiri kuenda vakati kure chaizvo asi kana ndakashinga ndinosvika. Ndinoda kuenda manheru anhasi chaiye. Uyu Chandafira ndinongomusiya akadaro, handimbomuudza kuti ndava kutiza zvemusha uno. Iye ari kuda kuti titize tose, asi kwandiri kuenda hakuzive. Zvekare ishe audzwa kuti imwe mbudzi yashaikwa nhasi. Nekudaro acharanga vafudzi vese, zvichida neniwo ndichanzi ndine chekuita nekushaikwa kwembudzi iyoyo. Icho chiri chokwadi zvacho, mbudzi takauraya. Asi ndikatiza ishe anobva ati ndini ndakadya mbudzi iya. Ndinenge ndanunura shamwari yangu panyaya iyi. Asika kana huri upenyu ndinozoda kuuya kuzotora chandafira chete. Dai ndiine musha wekumuchengeta ndaimugumbatira sehukwana yangu nekuti andiyamura chaizvo. Urombo chete ndihwo hwandishaisa zano. Achisvika mumusha akanzwa iri mheremhere. Ishe aidya marasha achida kuziva kwakaenda mbudzi yake. Akapopota achituka vafudzi zvaisiririsa. Akazoti aida kuvaranga ramangwana racho kana mbudzi isina kuburitswa payakaiswa. Shoko rekugumisira rakanzi naiyewo Revai aifanira kuziva kwakaenda mbudzi nokudaro aizorangwawo. Sekuoma kwakanga kwaita nyaya kudaro, rakazosara rodoka zuva Revai atorongedza zvombo zvake zvaiti uta, miseve, pfumo, gano nekatemo kake kaduku. Hapana akaziva chaida kuitwa negamba iri. Semazuva ose Revai akanorara naChandafira kugota ravo. Chandafira kana orara waingova mutserendende kudzimara kwayedza. Waiva usiku, Revai akamuka zvinyoronyoro ndokutora twake twose. Akabuda mumba ndokuenda kubinga kwaive nenyama iya. Akasvikosimudza zinhava rese ndiye zijaya munzira kwede. Akananga kumaodzanyemba. Semunhu akanga ajaira nzvimbo iyi akanga achiziva pekufamba napo kusvikira abuda munyika yaShe Zindoga. Chandafira naMuchineripi vakazosara vachioneswa ndondo kunzi vakarega mbavha ichitiza yaba mbudzi. Pfumvu yegorero haina akamboona pasi pano. Zvakabva zvanzi sezvo vari ivo vakanga vauya naRevai pameso paShe, ndivo vakanga vachifanira kumufudza zviito zvake zvose kuitira kuti kana akanga ari mhondi vaizomuziva. Magumo acho Ishe akazobvuma kuti Revai ndiye akanga aba mbudzi akatiza nenyama. Ndatenda nekuteerera kwenyu.